ndakawanawo munhu akandipa nhamba dzen'anga achiti n'anga iyi inobva kuMozambique asi yauya kuzoshandira magweja aida kupinda mumugodhi. Ndakaenda ndikanoiona n'anga iya ndikasvika. Sekuru ini ndinoda mari vakanditi ndisarudze zvandinoda. Ndakabva ndasarudza hari asi hari iyi yaiva nezvaivamo mairi asi hanzi kuti zvirarame zvinoda kudirwa masperms evanhurume vakasiyana siyana. Pamazuva matatu ndaenda ikoko ndakabva ndaita izvi. Pavhiki ndanga ndava nemari. Mari iyi ndinoiwana pahari iya. Ndakanzi hari iyi ndiiise mumba mayo yoga. Kuwanda kunoita mari yandinowana muhari umu zvinoenderana nemawandirowo anenge akaita masperms aya. Mari yavapo asi dambudziko ravapo manje nderekuti ndaneta nekutsvaga masperms evanhu ini. Mari ndava nayo, hapana here anokwanisa kundibatsira ndirase hari iyi asi mari ndoramba ndiinayo. Ndaneta veduwee, ndotenda kune vachandibatsira.